Hello everyone, my name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's Bombshell Television. Musha ma latest musha zviri kupisa. Guys, ndisingade kupedza nguva yenyu rega ndichangene kutenda vari kusubscribe pa Bombshell Television, vari kuti support each and every day. Our channel is growing, so don't forget to advertise your business with us. Kangotodzwa kuti uri fani chete ukasubscribe, handizokuchajewo zvekuita sekupenga sevanhu vanoita se vanondipa support. Ndimi munotiita kuti tirambe tichienda kumberi. Saka let's get into today's story. Latest one here nhasi iyo. Thank you for deciding to watch this video, guys. Pane nyaya ndaona, pane nyaya iri kutenderera, nyaya yaita kuti ndamboda kuisiya chipfuura, but yandirambira kuti ndiisiye chipfuura ndisina kupawo mafans eBombshell Television. Saka nyaya iyi yakamira yakadai, ndisikada kupedza nguva. Mashura kuchechi uku kunotambiswa magadziko. Ndofunga mukunyatsoona thumbnail iro, vakadzi vese vakakotama. Da kuti muone vhidhiyo racho mundiudze kuti chechi haisi chechi yevanhu vasinoita mushe here, kana kutotiwo iwo mumusoro mavo vanenge vachingoti no, we are celebrating. Saka inini semunhu anenge achingopa information handikwanisi kunge ndichijaja kana ndichipa side. Da kunzwawo side remaviewers, da kunzwawo side remasupporters. Da kuti muone vhidhiyo racho yekuchechi, mufundisi achitotendera but kana iye anenge achitora vhidhiyo hazvinondiitira hangu zvakanaka, but maybe maitiro anoita se avanoita kuchechi kwavo ikoko. Saka vhidhiyo ndeiro rirapo.